Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel. Apatinokupa nhau dzinenge ichitika mana enyika yedu yeZimbabwe tichingoti kana kari kekutanga kako kuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tine nhau yatavigirai muzvara nhasi muri Zimbabwe, nhau yabuditswa neZANU-PF Youth League. ZANU-PF Youth League yabuda ichitaura ichiti no tuzvigananda chinzi aiwa mari yezvigananda ngaijigiwe, asi zvigananda hazvina simba mubato reZANU-PF. And they are trying to change the narrative yebato reZANU-PF, asi the youth yataura ichiti they are the last line of defense, they are there to protect bato reZANU-PF. Hanzi vese vari kuuya nemari whether millions or machi, hanzi ngatiwanikwe tichimadya, asi vanhu ivava havana simba rekuchinja gwara remusangano naye yabuditswa navaJohn Paradza, the Youth League president. Vachitaura ivo vachiti mari ngadzidyiwe, iraiti vanhu veZANU-PF kuti vadye mari idzodzo, hanzi asi kana dzinge dzadyiwa vanhu ivavo ngavazoti havana simba mubato reZANU-PF. Nhau iyi yanzi ngeri directed kuzvigananda. Ndofunga takanzwa John Paradza achitaura zvakare mushure mekunge Rutendo Matinyarara apiwa 200,000 naPorto Ngwarara pamwe chete neLand Cruiser. Zvikanzi mota iyoyo ichawanikwa ichitorwa, chinzi hapana munhu anopiwa mari nemota nekuda kwekuti atuka president, instead anofanira kusungwa. Now zviri kunzi this message yauya iyi yekunzi munhu akaisa mari mupati haana kodzero yekutonga, hanzi it was directed to kuda kwashe Tagwirei. Kuda Tagwirei ari kunzi aisa mari inopfuura over 50 million kutaura kwaturikidza mubato reZANU-PF. Ari kunzi he bought his way into the Central Committee muri Zimbabwe. Nhau iri vari kupopokana nayo nemayouth muri Zimbabwe vachitaura vachiti bato reZANU-PF haritongwe richinzwaro. Tisingade kuwesta nguva yenyu, toda kungokusiyai muchinzwa the Youth League leader vaJohn Paradza vachitaura pamusoro penyaya iyi. Munobva mati zvamunofunga pamusoro penyaya iyoyi mucomment section. Youth League ndiso last defense line yeZANU-PF. We are the vanguard. Zvinoita tinoti zvinoita zvisingaiti whether munhu aisa miriyoni apo maziwa ndokurauzi yamiriyoni yako ndapedza nokuti kutsenge iyo ndinoti ZANU-PF iyoyo. ZANU-PF haifungwi nedumbu, ZANU-PF inofungwa nepfungwa. Tinotevera gwara remusangano whether ini zvezvichero ndikakusiyana kupa dhora kana zvandava kubudza kuti uite zinaiti never do that. Handizvo dingi yamari yangu haina problem, bosi mari pachayo ndeyestate ndeyamwari. Ndo chete mari ndeyamwari, mari ndeyestate yauya ndinodya. Handizvo but hazvitibvisi pagwara remusangano. Ndiri mukuru wenyu, ndikasakudza izvozvo ndedaita migaziriye vanhu vakauya nemaizai nekuti iraiti yenyu toidya bcause andauya nayo akaapuraya mari yomunhu ndiani panapa handinenge yauya kana yona tinoke but hazvitibvisi pagwara. Ndoda kuti izvozvo zviri clear. Maziwa mayuti chiyame nemadistrict mari inodyiwa asi gwara remusangano mberi. Izvozvo uchaona kuti tose takadai 50 years from now tine tichipotipoti azvigara imi nemi. Handi tingori mazera mamwe chete tichingoudzana kunorangarira regore riya zvakazongoitika. Unorangarira ZANU-PF inoita zvitsva zuva nezuva maziwa. So hakuna chitsva chamuri kuona nhasi chisina umboveko kumashure. Good morning, fellow Zimbabweans. That's great to meet you on the revolutionary channel, Geza Revolution, this morning. Brief account of what is happening in Zimbabwe and our way forward as people of Zimbabwe. Mangwanani ano regai ndipeyo chidzo kuvana veZimbabwe ndichiti kwamuri mose signal yedu yakauya
asi pane zviri kugadziriswa nevakuru vedare rechimurenga, kusanganisira zuva kana nguva kana venyu. Asi chiri kukosha pazvinhu zvose, munhu wese gara wakagadzirira. Mangwanani ano kutungamiri hwose, sokureva kwaita muparidzi achiparidza patsimu yanga achiti the greatest among you shall be your servant. Pari kuuya shoko kumapoka akasiyana siyana rehugwi yatakarisivha tose. Nyaya iripo ndeyekuti tishandirane pamwe chete, tigobatana pamwe chete, nokuti mhuka yatanga tichivhima tose hatisati taibata. Saka hapana chikonzero chokuti mumwe nemumwe afambe akabata munyu muhomwe achida kuzviita, achida kuti avhuye mhuka agodya wega. Mhuka kana muchivhima makawanda inovhuyiwa mosheyana mese among yourself. Asi chikuru mangwanani ano mucherechedzo uripo tauwana kubva kuna Mwari vachitaura. Mwari vataura naMozisi, vakamuudza iye kuti ngaave anodheregeta mapowers kune vamwe, kuitira kuti mutoro usazomuremera. Nesu mangwanani ano vanhu vanogona kuti ko zvinokurevei izvi? Zviri kureva kuti sevana veZimbabwe parwendo, mutoro watinawo muhombe, kumapoka kwamuri kwese kwakasiyana siyana. Shoko ngarifambe, tose ngatibatane, utungamiri ngahubatane, hubude nechinhu chimwe chete, hutaure nezwi rimwe chete. Nokuti kana muri mushoko, tenzwawo chero nemubhaibheri chaimo, vana Pita vakanga vachibvunza kuna Jesu kuti imi munogondigezerei tsoka? Zvikanzi kana uchida kunditevera, ita kuti ndikugeze tsoka. Zvoreva kuti vamwe vanogona kufunga kuti izvi ndezvegeza, ndivo kana kuti veZANU-PF vakambenge vachiita zvavaiita. Asi pakatanga chirongwa ichi cheGeza Revolution, Comrade Geza vakabuda pachena vakataura kunyika yese jekerere kuti ndine urombo kuvana veZimbabwe, takapa nyika kukorokoza. Saka vana veZimbabwe, shoko riri kuuya kwatiri kuti usahwande nekuti ndezvezanu ndezvei. Shoko rakauya patiri pachena. VaGeza vakakumbira ruregerero panyika yese jekerere, nyika yeZimbabwe. Saka mangwanani ano usahwande, chero uri kuruling party, chero uri kuopposition party, tose pano tiri vana veZimbabwe. Shoko iri ngarifambe kumapoka kwose kwamuri, nokuti zvaakuitika izvi hazvisi zveGeza, ndezvenyika yeZimbabwe. Zimbabwe is represented by the flag. That flag ndo yaakutaura kuti mangwanani ano vana veZimbabwe ngatibatanei. Kwose vachanzwa shoko iri vachapuhwa mazwi aya nevatungamiri. Tambirai mazwi ayo muenderere mberi nokubata basa, nokuti ndo zviri kutaura pashoko rino. Nokuti iye Mwari pachake abvunzwa anoti regerera munhu 70 times 7. Zvireva kuti kana munhu akukumbira ruregero pamberi penyu, ngaaregererwe, nokuti ndo zvakataura shoko izvozvo. Saka mangwanani ano tauya sevana verevolution tichiti vanhu vose ngatibatanei, mapoka ose ngaabatane, tiite chinhu chimwe chete. Utungamiri hwedu ngahufambe pamwe chete, mashoko akarongeka ngaafambe,
nyika yose izive zvinangwa zvatinoda kuita. Tava nenguva shoma yokuti tikurukure nokuronga, asi ngatikasikewo kubatana. Nguva ndo yakukosha, nekuti chinhu chinokosha muupenyu hwose inguva. Ukanonoka kuita chinhu, mbira yakashaiwa muswe nyaya yekunonoka. Vana veZimbabwe tose ngatibatanei, ngatiitei zvinhu zvedu takabatana. Nguva ndiyo kuti tiite zvinhu izvi, nokuti paunzwa shoko iri ungave uri papi, batana nevamwe, timire tese takabatana, nokuti chidonzo ndechekuti tigone kuzvisunungura. Nguva yedu izhinji yave yekufunga remangwana redu, yokufunga nyika yedu, kuti kana tazosvika mairi tichazoitei. Asi tadzidziswa pano kuti tive ma-servant leaders. Servant leaders vanhu vanoita zvinhu vachiteerera zviri kutaurwa nevanhu vavanotungamira, uye vachinzwa vaine nzeve, vachiteerera kuti vanhu vari kuti kudii. Naizvozvo mangwanani ano, sevana veZimbabwe, ngativei vanoita mabasa tichiteerera vamwe vanhu. Nguva zhinji yatava nayo ndeyekukonzentreta pabasa rokuzvinunura, rekusunungura kubva muzvigananda. Zvigananda, maside shows vose avanoita, zvose zvavanofunga, isu tiri vana veZimbabwe, tisu varidzi venyika ino. Nyika ino ropa rakadeuka. Vana veZimbabwe vamwe havana makuva nokuda kwenyika iyo. Saka ngatibatanei tose, magurupu ose mademocratic forces, ngativei tive a unified force. Titaure nezwi rimwe chete, tironge pamwe chete, timire pamwe chete, titsvage all maresources edu. Kune vamwe vanogona vane pfungwa dzoumhizha, kune vamwe vane pfungwa dzakapinza, kune vamwe vane pfungwa dziri pakati nepakati. Asi takasanganisa pfungwa dzose idzodzo nesimba redu rose nekuda kwedu kwose, tinobudirira. Hakuna chinokunda vanhu vakabatana. Vose vakabatana vanomira pachinhu chavo, pasina anoti ndechanhingi. Nokuti kana makatarisa timu dzinobudirira pakati panotambwa mabhora, timu inenge ine teamwork, timu kazhinji timu iyoyo inobudirira, nokuti inenge ichishandisa munhu wese ari mutambi wose anenge achishandisa energy yake kusvika palevel yaanogona. Nesuwo mangwanani ano, Mwari wedu vari pakati pedu, nokuti team revolution hairuze. Chikonzero ine revolutionary spirit iri pakati pedu. Revolutionary spirit inotigaidha. Revolutionary spirit haiinstructe iri from afar, inoinstructa within, iri mukati mevana veZimbabwe. Saka team revolutionary spirit iri pakati pedu, team Zimbabwe iri pakati pedu. Pamberi nokubatana, pamberi nokunzwisisa, pamberi nekuita zvinoita kuti tisununguke pasi nezvigananda neshamwari dzavo. Regai mangwanani ano nditende kune vanhu vari kutambanudza maoko avo, kuvana vatakasiyirwa nemutakabvusarwaka uyo akapondwa nezvigananda nokuda kweshoko irori rokuti vana veZimbabwe tigosununguka. Togopawo tendazve kune avo vari kutambanudza ruoko rwavo, kuna komanda vedu, mhuri yavo, komanda nyoka yemabhunu, vari muusungwa uho hwavakapinzwa kubudikidza nezvigananda neshamwari dzavo. Mangwanani ano, regai ndikutendei vana veZimbabwe. Kune vamwe vachauya vachienderera mberi nema-updates, vachitipa zvakatenderedza nyika yekwedu, pamberi nokubatana, pamberi nokunzwisisa, pasi nezvigananda. Victory is certain.